Ora kana Bangwela tiaga yantongozi masvika pasizini yeMangoma. Bangwela ndiani? Bangwela ndiani? Wasvika musizini yeCup Clash. Ndofunga unotozako zviri kuitika. Ndepi ndunge yuti wadia. Wakomana muchadzingwa mabasa ikoko wakomana da kutaura. Kudzingwe mabasa apiko, zvadiko, ndiwa nani ko uri kureva. Sana man. Unodzingwa wakomana. Mese na ndatimbo man. Ndodzingirwe. Ndasangana nemurodi madzingwa. Ndunge yuti wakapapa, wakabuka, ende uri kuvhurika. Vhurucom, regai munzwe nyaya yacho. Payakatangira, tichikupai zvese zvakaitika kuti ndingozosvike pakugumbuka kudai so. Hana kuti mukomana wakagumbuka. Wait, regai timudene tinzwe. Ndunge, wona Tanaman uyu. Tanaman. Iwa Ndunge. Ndasvika paya nemudhara wako makanzi ndire ma8 lines munopenga here Endanga kwaro unoshanda naye unoshanda naye ndinoshanda naye bo ndiwakandisa ridhimu ukamhanya kuisa uchiseka zvinopera mushe here apa mudhara uri kubvirwa ndi Godfather Templeman kapa uri kutodai kurehwa nemukomana Ndunge. Iwe Ndunge, munhu uri kutaura muhombe uyo unode kudisaka asamwa ndichamamisana hati kutaurira ndichamamisana zvipi Unomamisana yes nanchingoti wewe mudhara wako Ndunge uri kuti chiwo Ndunge usadaurewo undadza aurire kuredio nazo zauda kuita ndiremba zvinyadzi azvifonoridzwa redio kumwe explicit content ndiremba zvinyadzi azvifonoridzwa redio kumwe explicit content ndichatovhura redio yangu ndinongozviridza ndega. alright amusina basa neredio ba explicit content baba headlines akashati but headlines we hanzi dzakashati headlines Ndunge ore dzakanakirei vatesa ridhimu rako apa obva waridza masongs ako iwewe obva waimba masongs ako hazvambonzi clash yangu sezvo wangonzi ngatiite maheadline ingori language uri kungofamba kufambiswa nani makunzi clash kufambiswa nani language wakangodhipisa zvinhu zvisizvo ona vangu wako wakoyana wacho wakangobva wangoimba aiwa ndisirini ivavo season inanzi yemasvika musizoni yeCup Clash masvika musizoni yeCup Clash ora kana Bangwela tiaga yantongozi masvika pasizoni yeMangoma. Bangwela ndiani Colors anongozi anoimba wani imba nokuti Colors indonzi Colors ire aitsoti kudhara zvina kuipa kudhara cheti makatoramba hatingakudziye zvamusinganiri zvamunoda haina ndisi Colors kani mwongo ngona kuti Colors inini ndatazvikurambira ngoma yenzamura muzimbabwe mune nyaya dzakawanda dzamuri kufanira kusova. Okay, handi makati muchasangana ndokuti mabvere tiripinda mudhara wangu handisi kutombotya kuzvitaura but ini handifungi kuti pane chachakangoipa apa yongoti maheadline because headlines wafanira kuti ukapinda mustudio obva wanzi isale headlines pavhesi rako here obva wanzi usandudziri zvemaheadlines ndonoda amene kuti inini pane chakabhaizika here papa but giza une zviviri mashoko auri kutaura akaya haune zviviri ndimbana wangu wakaoma alright chigai chisipo vanhu ava vanambonzi vaclash unozanzani gudo vangonzi hamaizvo yeMangoma yeCup Clash atingoitema headlines uri kunzwisa ukaya kuredio gudo vanhu vangati vanouya kuredio vachinzisiye mafreestyle aiwa hanzi takuta ma8 lines hanzi ndikati zvikuitirwei zvikanzi nekuti season yeCup Clash ndikati Cup Clash yani here mama uzoclasha here vaigona kuita ma8 ayo uchitongosipisa chii zvawangowafambira aiwa ndite izvozvo ndizota ndite izvozvo mama watodira wakomana muchadzingwa mabasa ikoko wakomana da kutaurirai muchadzingwa mabasa ikoko muchadzingwa mabasa ikoko wakomana kwamunofunga kuti muchafira ikoko muchadzingwa ende remember kuti kwapinda basa chasara kudzingwa mukudzingwa ikoko ende chasara madzingwa ndokwatengusinakidzwa manje Ndunge first of all asi muri muchafira kuredio
kunzotodzingirwei da kubvunza ako vakadzingwa iko wadzingirwei handiziyeni zvavakadzingirwa izvozvo semu izvozvo mukuita izvo unonyepa munodzingwa komana unonyepa unless kana mune mashezi ikoko asi kuti unofira ikoko sana mani unodzingwa komana nayasenatembo mani todzingirwei tasangana nemurodhi madzingwa ndunge isweyo dzingwa munodzingwa todzingirwei rega ndimunhu kuti next year by this time unenge uchirigwei ndunge munamato wako wakanakirei munamato wako wakanakirei munamato uyu hauna kunaka asi kuti takangowadzingisa tiri panapa bro dzidza b akadzama kana makanyatsekomukomaneni mune zvimwe zvamakaita ndonyaya yakangotsangwireyo nanhasiyo uri kunzwisisa aiwa kunzwaamufoni pafoni pangu mutaura zvamunoda kunge ndimanitengera foni aiwa tinakundovana kubvautaura nyaya yako here ndakukupindura kwete ipapo pacho maindifonera zvitese vakafonerwa nani vakafonerwa nani oraita kumana mira kumana vakafonerwa nani screenshot inoyaseya inini bosi edza mushatinga regai ndikupei zvakaitika musi wema8 lines acho akonzeresa kuti ndunge kuti ndogona ngokumamisai ndikasangana munojamba ndondingokuratidzai onai zvimwe zvakabuda tine musoro nyoko tikambokanda apa saka wakatambirwa sei nemaoko maviri vanhu vari kutambira handiri kana kumadhanza ari kuimbwa mangoma ari kuimbwa ndofunga uri tozako zvikuna kutoitika vakomana vasvika nguva inotambira ndikufara kani aiwa handimati ma8 lines right mahwana muri maenda pakati kapo ndandochitanga inino ndachipasa na ndungi chochena na shegu chodzoka vandiri chena na ndungi tongotika tutu right ndungi bo aiwa ndinozoti izvi zvikuitirwei kunakidzaka chaunga hanzi comment section yakamirira kuona mahwani ngoti vanhu angonakidza vanhu handii saka nyaya iri panapa tikuti chisu musi wa16 munhu wese kwakuti bhamara mukoma ndofunga muringonzwa nyaya dzema8 lines kutaurwa dzekucap clash haikoko wandiwanike zvinhu okay yeah chikokoderendako pana ndunge season yacho aitya